Yeah, my lady. I see. Was born malam na Yes, guys. Hello, guys. Muri say guys. Muri say. Muri say guys. Muri say. Muri say guys. Muri say guys. Muri say. Right. Tauya guys. Honesty runner. Ano kuitira ibasa renyu nemasho. Anditika. Yes. So nasi ndandichitengera my sisters in UK. I've got 4 fridges. Yeah. 2 ayapinda aya amentano kwana ere. 2 ayapinda. Then imeizo. Zvangu zvose izvi. And TV muskaiura mugare pakanaka veduwe. Atidi kuita zvokunetsana. And then tine gas stove, my microwave. Anditika. My microwave. My trimmer. Anditika. Nema hose pipe acho. Zvinhu izvi nema TV acho. Zvinhu izvi zviri kuenda kuZimbabwe. Ndezve ma fellow diary family, ma diaries angu pano. Kati Sis Melly, we want to buy these things. Mutengere zvinhu izvi kuSA. Moti itira kuti zviende kumba. Zvisvike zvakanaka. Ende zvinhu zvatengwa. Varimo mu comment section imo, I think these are the things. Chimota chinotongo haya isisi yedu. Chedu chete. Handichimaona. Ndezvedu chete izvi. Hanzi sai number yenyu WhatsApp inoshanda. Number yangu ya WhatsApp inoshanda ndiyo 064 yari gaindi kupei. Lekere gaindi kupinirei. Ndibve ndatoona madhira acho. So iyi number inoshanda. So izvozvi ndinofunga kunge ndichidzoka zvakare because pane ari kuda futi pane mari yake aisa mari yake ya clear nhasi. Mari yake akatumira ne Dreamit saka ya clear nhasi. Ari kudawo masofa nechine washing machine. Saka I will have to come back again because it's already late. Kuri kuinda mota iri kutakura zvinhu izvi. Ndakabhuka space yezvinhu zvangu because vanhu vangu vandosiyana nawo. Saka yazara haichakwanisi kutakura masofa but izvi zvinoenda izvi because space yezvinhu izvi yanga yagara ndakataura kudhara kuti ndine tunhu twangu twakadai tiri kuuya kuzoisa. Saka yes, ndezvedu zvese izvi. Tatohaya mota iyoyi apa because mota dzedu hadzizotakuri zvinhu zvakawanda kudai. Saka unotohayawo dzichada kutakura idzi. Anditika yesi pepe pasi uri sei. Saka kana uri zvandokudza izvo marunner, be honest. If you are a runner, try and be honest. If you are honest, people will trust you, guys. How much do you think kuti munhu vanhu vakatumira mari yavo mari apa? 2,000 pounds up. Mari yakatumirwa apa. 2,000 pounds to buy all these things. Anditi marisisa avo ndaivapa zvavo zvese ndaivataridza kuti chakati tiri kuita mari yakati chakati. I took my pictures, send them the pictures with the prizes. Iyo vochuza zvavanoda, zvavakachuza ndo zvavanowana. Saka if a runner and you want to work, nokuti wanai makutotorerwa basa nesana Sis Melly, hatifanirwi kunge tichiita zvinhu zvechirana izvi. Asi takutoita madhira because vakauya maUK ka Sis Melly tanetseka nekubigwa nevanhu ava. Tanetseka. Imi munozikamwa hambona pamungavha. Pane akavharwa mari yake 150,000. Atrasta rana ari kuUK. Akatumira mari yake. Akarwa munhu akadzima foni handisi kuti 150,000 unoitei. Zvokuti ungabva watofunga kuti unotiza ne 150,000. Inovhundutsa munhu asati amboibata. Handiti kanotonyadzana kuti munhu asati ambobata 150,000. Inotomuvhundutsa nokuti haungatizi ne 150,000. To those who knows 150,000 haisi mari yekuti imari inoshamisira. Haisi mari inoshamisira 150,000. But munhu dai anga ari mamillion, yes, 150,000. Ndikagaya kuti zvacho. Amen. Amen. Handiziviwo maybe. But 150,000 is not money, guys. Haina chaino, haina chakuti andinga kusustain uchidya uchirara mamba mako for 3 months munonyepa ini.
unless uchingoraramawo kamwe life kemanga mangana tichirarama life chaichaiyo iri nani 150,000 haikusustain 3 months 4 months uchitenga grocery uchibhadhara magetsi uchididiya inhema hazviiti. Saka guys hansi tikuya kuinbox. So okay, no problem, ndaisa number, uyai ikoko titaurirani. Saka izvi zvinhu zvaanona sisi vangu izvi vari ku-UK vakandituma kuti ndivatengere mafiriji avo. Mune 4 mafiriji, mune mahosepipe zvinda Zimbabwe, matrim ekataloni, magasi stofu 4 plate, gas stove 4 plate, mamicrowave zvirimo, matv zvirimo, maandroid chaiwo. Kakomana guys, tengai ka TV yaka quality ne TV yeSkyworth ka quality inobuda apa yakaipa pa TV. Ino ne quality board kana Samsung ka. Oh, kandivhundutsa mushopu, kandivhundutsa. Oh, kanoona zvakaipa. Abanga TV kana yazobatwa zvakanaka ka boys vangu. Aiwa vakatopusa vanotenga kodi isindo ku department kwedu kwenoisi. Totojamba ma speaker. Saka guys, ndikuda encourage ma runners aya arimo comment section. Kana watu wakuita runner, make sure you're an honest somebody. Andika kudi wima comebacks. Zvamunenge mataurana ita izvozvo. Hanzi how much chacho mem chari kuti how much handizivi. Hanzi azvitorwe aiwa isusu katine connection ikoko azvitorwe musavhunduke ipapo. Ndo patinoshandisa kama connections aya. Saka kana waita runner izvinhu zvinhu zviombe, make sure une ma connections. Yakona ngoti tinotoona zvaitwa womanya kuti zvinotaurwa zvinhu zvavanhu kubhodha. Oh. Zvinotorwa zvinhu zvavanhu kubhodha mukanetsana. Animaona. Zvinotorwa mukanetsana. Saka kana muchida hansi TV dzinosiyana maprice. Dzinosiyana maprice nekukura kwadzo. Dzinosiyana maprice. Iyi yanga ichita mari 6 point shi hanchazivi. Sleep action is some handbag. 6 point something but. You're alone. The boys there, they will help him at the BP. Joy maisha dziri kusiyana scale dzimwe dziri kuita ma 6 point something itori pasi promotion, dzimwe dziri kutodhura dziri kuita kuma 12. Last number ndaiona ichita mari yasi kuma 18. Last number chaikwesera iri kuma 18 point something but yaka quality yacho ndaifarira kana neni ndawa kuti arega tibvise vana Samsung dzimba tise izvi because ndofunga ndo zvirikowo mazuva ano izvi. Hanmon. So hana inhunudzai pabhodha ndondowari panenga ndo isisi tosikana nakawanda tiura vanhu vakawanda veko kumatransport but unotoziva kuti panguva yekuti bhodha rakaoma kudai ndo panhingi zvoenda nanhingi. Unonge uchitoziva kuti ndoenda nanhingi ndewanena. Uda mari toapa 50 unoda 10. Wapa 50. Yapa front up mumishe sister remote. Alright. We zikai straight muye papa motara. Anditi maona. So my runners, be honest. Tupinda nemi guys kuti munosvika munoona chi zvinhu zvichinyatso kutopinda pazvinobva kupinda. Munyatsokutikana. So izvi ndiri kuita izvi I asked permission kuaridzi. Ndaridzi vezvi ndakumbira permission ndokumbirawo kuti ndiite inspire because marana mazhinji acho madiaries ari kukanganisa vanhu. Saka ndokumbirawo vakanditi no problem. Go ahead. Mutuli sinozoya kuseri totaurirana maisisa zvanetsa kuti ndikuti bvu pano. Pane vanhu. Ko kana iwe ndikada kuti angeve kuti ndipe ndingoda kutengera free. Vati kunala vafana. Kuti uzohamba nowiwani musoya kansa. No, ngithi mina ngihamba nazo. Bathi kuwa. Hamba nobani? Oyi-1 uzopinda kimi. All right. Okay. Yakubona kandi. Masofa arikuda masofa arikuda original leather, pube original OG kwete leather yefake original leather. Tatora quotation ile sofa rataona iri kuita 70,000. Original leather 70 recliner. OG chaikwete ma fake leather yenyaya. Topinde mu. Saka votevera kwatatirika because mune hembe dzadzi dzandatenga dzekupep store futi dzevana dzadziri kunzi ndoda pinda mukati me1 of the fridge. Ndichatovhura fridge ndoisa mukati me1 of the fridge imo. Mina ndipinde pakati ni. To. Auduti ndigumiwe. Kwana. Ndamba mnini wangu mavazi vane rafu vaya vanokutuka iwe vanofamba navo vaya. Mfano wangu yawe. Ibotera itosangana kudingi tosangana ku DP. Yaha. Mpana wangu uyawe wamunoziva yaya wandaive ku filling station kumukaka uko ndiye wanaye ndiye mfana wangu wemadhiriyo yandaikudza kuti Joburg run mubata iye mubata ini zvakafanana andika
iye ndomutemba kutransport ndo kwake andimona kutransport hanzi koma zvese hanzi koma grocery zvese especially kana uchida in bulk magrocery tinokuitira zvese tinokutengera. Hey, imota yako ibolile wena my brother seipelile tenga inye imota yaora naye akaifa akailungisi bona kuti njani lapha manje ihuta ipi kona lapho manje ihuta ayishayi la ayishayi manje wakamba kanjani umemesa hey suka endleleni ishala phansi. All right, ma groceries tinokuendesera guys, tinokuendesera zvakasimba ine kuno South Africa anything anytime and muzvizive kuti the mirror inside is it okay? Bring again. Yeah, no you fast. Okay, it's fine yeah. Right. Ma groceries muchida kutengerwa in bulk mboza akachipa pane zvandoona zvamunotwa imalaicha.com imalaicha inokusvisira ipamba but mukazocalculate mari dzamunenge muchitenga nazo zvinhu tosa calculate mari dzatotenga dzokuno South Africa unotenga grocery rako rakawanda machangani bhegi chao svinu nokuti unoziva kuti 2 months wakavhika vakunetsi kuZimbabwe kwachiti grocery zvino randoona riya mamwe makambani andoona anotumira chinge chingove chichihamba ameno kuti zvinolasta kusvika papi. Ameno rinolasta kusvika papi handiti maona but hey imota yako sizofika aiperi zvekumhanya zvakaoma sharp shosho ndiyanga ri salesman ndoda tibatsira guys musajairira kusiya mari yakasviba mushopu muri 1 so utombopuwa VVIP asitabi kudhimanda kukofi mumu chiitira ikofi kairefa kofi nemamafisi handiona saka guys uyai guys uyai tikuitire basa uyai tikurovere graft adatotenga nehembe dzimwe dzevana dzandati tumwaona somebody futi mwe muuk dzekupepu stoko dzevana dzakaditi ndekupepu munotenga meno warutengera saka tatotenga zvese titori sorted so zvinhu zvavo zvokusera mangwana tadati Saturday zvinhu zvavo zvinenge zvasvika Saturday yotengowa dzati torai collecta zvinhu pakati zvinenge zvaakumba Saturday vanenge vakutocollecta votouya nevheni yavo vocollecta zvinhu zvavo handitika handiti maona right. Saka guys ndangoti tionesane muzive mozoti kuda pamwe kuda. Yes, thank you Sicilis, thank you Sicilis makore aiwa zvinongoda kana shinda nepublic just be honest chet. Of course mashoko azoshaikwiwoka kune vavengi vanenge vachizoti nemaratligwa mari vazodai muri mari dzekuhiwa havashaikwi mashoko maita zangada kuti dhiniwo usene nazvo andoona urege kuita hatiregi sitakatoudzwa kudhara izvo pane chativhunduka totongoendera bhora mberi omana but as long as munhu ari happy customer ari happy aiwa maduepi itoyota iperi zvekumhanya toyota isimbi haiperi zvekumhanya. Saka guys takuenda kunoloda zvinhu zvedu manje mutrailer takunoloda zvinhu zvedu mutrailer. Yes, we do everything for you Diana iwo chete unongondipa zvinhu zvako list yezvinhu zvako zvauri kuda hatichakure chitunha chete neni chitunha kwamoboys chitunha munoenda kumobo kugreat hope pano apa chisiri chitunha chete tinotakura saka zvatinoita iwo kana wangotipa list yezvinhu zvako zvauri kuda ndikakupa maprices ezvinhu zvachiona ndinotora mapictures mushopu emaprice ndokutumira iwo saridza zvauri kuda wobhadhira mari yako watopedza zvimwe zvokuti bhodha chichisira isusu iwo unozongonotora topa price yako ka1 iwo unongozotumira vanhu kunogamuchira zvinhu pautenge takuchinanura zvinhu pakati zvinhu zvasvika chete zveprice kuti bhodha chichi don't worry iroro harisi department rako idepartment redu iroro bhodha kana uya kuinbox wako kushamisa uya kuwhatsapp shamisa ndakapina namba uya kuwhatsapp ndakapina namba dzangu uya kuwhatsapp zvauri kuda kutobatirwa basa uya kuwhatsapp tione kuti tafamba nebhora uya kuwhatsapp
chero mchida kuti kutengere marashian chavo vanodla marashian kumba hama dzenyu tiri kuziva pazvakaboka zvinhu tinotenga marashian ende anosvika ari fresh mai vakombodlawo marashian kumusha uko handimaona vombodlawo marashian mai vako vachiti aiwa ndine muvhana wangu ari kuamerica kana kuuk kana kuaustralia ndodla marashian kuzobva zvitengeka zvinhu zvikaisa mazai chavo chavo tinoindisa anoinda mazai unosvika kuti ngo tinosvitsa handimaona zvitina kwamaboys kugreat hope handiti kandoko zvituna isusu chero chinhu chinofamba chero uchida munhu wako kuti tikuunzire munhu wako kubva kuzimbabwe anofamba asina kufa ukati ndine munhu wangu arida kuuya kunoku ndine munhu wangu arida kuuya kuno kusa nditoi plan tinouya naye tinouya naye handimaona kati ndine munhu wangu anati ndine munhu wangu arida kuenda zvina tinoenda naye tigodzoka naye iko kuchinzikwai kubhodha hakusi kudwa nasina pemiti tinouya naye isu tokuvigira munhu wako tokupa munhu wako tauya naye handi ndiye uyu chero asina kamapepa acho isu unongosiyira isu toona kuti tosvamisa sei touya naye iwe tichafanga kutovhura ruti yekwadoma kwekwenegweru mukawanda vanekukakadana chichi mufana wangu ndione chakuti chichitakura iwe nerori chirova pasi manje onodzilivhara kwekweegweru kadoma tapanga kuti tichivhura ruti yegweru iyi zvinhu zvikawanda toisa gaisi zvinhu zvikangowanda zvikuenda kugweru kwekwe kadoma kana tisina bhizinesi mai panonetsa but tikaita bhizinesi rakawandira kusaidi kwekoka tinotovhura ruti iyoyo atoenda mufana wangu uyu kana kuini ndoenda newe sha totobaya totobata usiku hwese tichifamba chirova pasi nezvinhu zvavanhu tichinda toda tichinda sha tokumirira hapana saka tichakadoma kwekwe gweru mukangowandawo zvinhu zvikangowandawo zvinhu zvamboda kuti zviende zvikangowandawo aiwa tinoinda ndotombokudza kuti gesi 3 days off handipo ndichamborova pasi nezvinhu zvenyu handiti chipa basa kairi extra job this job marashian anosvika semdi anosvika mangwana ka anobva nhasi anosvika mangwana kusena anenge ari fresh kutonhorai winter anozipa zvakanaka plus tine zvatinomaita kuti asvika ari fresh marashians tine zvatinomaita kuti asvika ari fresh saka iwe kana wangoti ndoda marashian kuti ainde 20 kg yamarashian toti mati vanotengesa kama kuzimbabwe kana vakangwara hama dzako vanasisi vako chi magwiri tinokutengera mapotato zachena kunoko zvakachipa marashian muwo muchagirawo chinzvimbo kuna na murambinda uku kana kuti kuna na harare hameno kuti pai kuna na harare kwachikwana uku ogochawo marashian kaachita mahot dog andichi oita mahot dog achitotengesa zvichitofaya antimaona pamabhawawo achitoita zvinhu zvake anosvika zvakanaka chaizvo marashian ari fresh food andimaona chitungwiza aiwa iharare kaiyo chitungwiza iharare iyo shabwara haisi nyaya chitungwiza itouya hako haisi nyaya chitungwiza iharare kai saka ndangoti tiwo tikutaridzei hanzi mari 20 kg ipariko 20 kg 10 kg sagari 10 kg 300 rand 20 kg standard kwete marashian ekunyepa aya 10 kg 300 saka that means 20 kg inenge ichita 600 unongosamba 650 baba achienda magusa mozonduza sisilizi kana ati ngiri Badi makata tiripo anzi play me kutepeni tikukafire kutepeni ntodeizve kutepeni isi tikurandirana sisedi ari kudiaspora isu tikurandirana sisedi ari kudiaspora isu diaspora Canada America London chichikokoko tisu imimiwo imimi kana uri kuharare wakarongeka kuti kuita zvinhu zvako tinokuitira but singadi ndevayo kuti ndinotenga kanhu kanoita 50 rand kwendisire kumba chipeya yebhutsu zvakadaro atiti hanzi what is Russian alwad Russian sausages akomana mungada kuzondisaizawo kuti ndikutitengerei 1 peya yebhutsu kwesimeni ndatumirawo mari yangu nditengere peya yebhutsu ye50 rand mwinze kumba ndoshandisa petro kaini guys ini ndinogara kurustenburg huko kwandinoshandisa petro kuya kujoburg yakatowanda futi full tank kuenda nekudzokera ndinoisa full tank shuwa ndozonzi ndamotengera bhutsu saka ini ndoda kuti kana ndichisimuka ndosimuka ndichiziva kuti
kufambira anotenga zvinhu order hombe iri kuenda animona order hombe yes animona kana mati ndikikiri groceries enyu wataura kuti aiwa izvo munongo toita madhila chomunoita ndo basa remufana wangu anogara muJoburg ndenchidhila nayeni ndo basa rake iroro ndenchingoti tenga zvakati mufana idai animaona so vari kuti mari munouya kuseri inini handimuzati chibasa ichi asi zvokuti ndikuda kurarama nekuti ndakatojegera kane chibasa ichi aiwa saka unogona ngoya ukangotigwa mheno fevhana kudii saka ndikuti maya unouya kuseri totaurira tosikowa laki rako atimaona hanzi ndatiko botswana kana aiwa kana uri botswana uchida kutengera zvinhu kueseti zvine kuzimbabwe unongotumira mari yako zvokunototenga tinotenga anongotumira mari kuno kutotenga zvinhu handi zvo zvida kutenga kusouth africa zvoenda kuzimbabwe tinotenga tinotenga bhindura tinoisa kuharare bhindura tiko vanotorera muharare bhindura update yese anti mawisi saka ndakona kuzoramba muchema tikwai ndakazopa mumwe munhu mari yangu zvinhu zvikazodliwa zvinhu hazvina kusvika ndamupa 50,000 anguti anotengere chakati zvinhu hazvina kusvika you don't do that akabva ndibloka mari handichamuoni mari yakaenda no boyd ungena red robot edenkani yo ya ngiyabona manje alivani izvozvi ndichibva pano ndiri kuenda kufilling station kumidrand irandburg kamota akasipotiwa wenako unewo kamota ako guys kamota akasipotiwa iwe fresh mana kana mamegi acho akasipotiwa yes teliwe ngwena uri sei sheni chihamba uri sei hanzi munobasira kwatisowa bhinzi here pamainakirana makanga mambaundipira kuti ndozvata kuda kuita pamainakirana ani hamuna kundipira kuti takuda kutsoswa bhinzi takumbodai makuda kuti zvino matoswa bhinzi maiye muri tu mauda nditi he takatsoswa bhinzi tidai zvinhu zvedu zviri kuinda apa pabhazi iro relo iro mangwana iri rinenge ndikutoburutsa pabp bandikuya ipapo ndikuburutsa pabp panapo yes ngomagari badiko ngomagari gari yekudheta aimboshanda kudheta atisa hei tasvika hedu asi mota inogwadza iwe mota inogwadza iwe sina mbona zvakadaro kapi meno toendepi hesi mudhara uri boyere mudhara murisa vanhu mudhara vanari kumhorisa right kana moenda kumusha paya pane nchitika kana mouya kwandiri nchida kuenda kumba this is the correct bus rekushandisa mire tinyatso kutaridzai handitika submarine yeyelo iri ndo bhazi ramunokwira kana mukaita any problem muri mubhazi iri munondifonera munondibata handitika same time tobva tabata chii kuti maproblems enyu agadzikwe muri kuona iri bhazi rakanzi Elsbury kana kuti Mandaza handitika kana kune group ririko bhuku regroup refacebook rakanzi Elsbury iri ndo saka ndo one of our drivers ava vanofamba nemi zvakanaka ivava vachibora sestaff saka kana makuenda ukazondiudza tanzi Sis Melly
Sisi Melly ndakabirwa. Sisi Melly ndakabirwa nandakwira chibhazi chinonzi ani hameno chisina zita izvi zvimafly by night. Ndekwako yoyo. Ini ndiri kukudzai bhazi rekushandisa kana muchinda kumba. Bhazi rekukwira muchinda kumba ndora ndiri kupa iri bhazi. Handiti. Kuwavharira iko apa ndoda kupinda mukati umu. Vhurai ndipinde umu. Iri ndo bhazi rekushandisa iri. Anoona. Straight. Kana une zvidhura zvako, kana une chii, DM me. Get hold of me inbox and then ndokurongera woenda navo zvinhu zvedu zvakuburutswa. Zvinhu zvemunhu zvakuburutswa zvinhu. Handitika zvichizowanikwa zvichipinda mutrailer ishi. Trailer ishi. Nditi munoona. Saka zvinhu zvenyu uyai nazvo. Haisi Pioneer guys, rinonzi Ellsbury. Handika kana Mantas. Rine mufana wangu uya wandogara ndichifamba newe zidumbu yanoita wanda mamuzivaka? Ehe. Madiwe ndidliwe nengwena handiti izvozvo. Handiti izvozvo. Right. Vanonodari. Woziva kuti ndakakwira zvimabhasi. Zvimabhasi zvakakwira zvisina mazita. Handizvipindiri. Mopedzerani. Ini ndiri kukudzai bhazi rekukwira ndo ramunofamba naro. Simbi yaMudhara. Iro ndo bhazi ramunoenda kuHarare. Mugozeya muchitaura makomplaini enyu amunosimboyana waya muchiti kwanzi tabigwa munhu akazodidi vanhu vebhasi vakazodidi. Kana wangoona kuti une zvinoda kufara unondibata totaura navo. Handitika mofamba zvakanaka muchiinda. Simbi yaMudhara vaudze. Andiwari simbi yaMudhara. Right. Yes, if you want to buy, yes, we are in any Judy Mbuya. Mbuya ode uyai ku WhatsApp kwangu, uyai ku WhatsApp. Uyai ku WhatsApp kwangu, uyai ku WhatsApp, uyai ku WhatsApp. Uyai ku WhatsApp titaurirane, uyai ku WhatsApp. Simbi yebasa, kwete yebasa. Nokuti kune mabhazi ari kungonyuka sei kuti munoita 4 days muri kubhodha uko. Ndoziva zvipata rimwe mwe wandakazombonesana naye musikata zofonda zvitsvaga namba dzemuri dzoche ndikazobata muri dzoche usingati asha staff yako kwenda kupa vanhu vakukomplaina murodingu vakati vakaramba good 3 days kusvika kuHarare. Vakabonosvika vakanopa kwamesina uchipaita mirira shift mbozodidi ameno zvaitwa hwewo. 3 days vari muroad. Thank you Kati. Right. Zvinhu zvedu zvasvika guys. Thank you Mudhara, thank you. Mudhara ulungisi imoto Mudhara. Imoto leyi ikungenisa imali, ikufakela imali. So wena kumele ulungise le imoto ibe simple, ibe right. All right. Lungisa imoto Mudhara. Saka zvinhu zvedu zvose zvoinda. Shamwari katora ningirikiri. Maka ndo ndikuti yani maka. Yani maka garewa maka. Yana makasha. Animukona. Zvedu zvese zvakuinda. Saka guys ndakumbokata because toda kuti timborongedza zvinhu tinyore zvinhu timeke sure zvinhu zvakwira pa space yazvo. Ndezve VVIP guys. Zvakachengeterwa nzvimbo yazvo. Then tono zvinhu zvapinda. Then ndokubatai kana ndave ku filling station. Atichika. Ndokubatai kana ndave ku filling station. Kumukaka kwandiri kuenda kumukaka kwandidana uko. Saka ndabva ndatorega ntongoya neko. Saka guys the guy ndi tobatana pa time ndikakurumidza kusvika. Tine live dzatichakupai. Kana takurumidza kusvika kumba nhasi. Asi kana tanonokawo guys munongoziva kudrive kubva uko nokudzokera. It's a long journey. Antimaona. Saka ndeni pamwe ndenda neta hangu. Antimazvona chakuinda chimota ichi. Saka pamwe ndenda neta antika tozongobatana pa later. Goodbye guys. Vese varoda kuitigwa basa chiuyai ku WhatsApp tiri team. Bless you guys.